Right, pane ma-updates ari kupiwa na comrade Neva Maswera sei padande mutande reTwitter apo pavari kupa ma-updates akasiyana-siyana. But ma-updates avari kupa ndechokwadi because vane update yavakataura manje vakataura kuti musi wa15 to 25 pane umwe munhu achadonha. Pane akadonha general vainzi Koneo anzi Shinga vakafa. Apa pane umwe Chiwenga Alai umwe mukadzi zita rake hatina kuripiwa pano akafa nezuro netsaona anga achinzi yange team Chiwenga musoja. Right, pane chinhu chiwani chiri kundinetsa ini chekuti mauto eZimbabwe vakangonyarara nekufa kwavari kuita chii chiri kumboitika. Variko here, muriko here mauto muri kundinzwa pano, muriko here. Asi chandoziva ndechekuti mauto eZimbabwe zvingatore time pachiitika zviri kuitika izvi, asi pachatanga kuti mauto aya atongosumudza musoro adzoke kumashure. Ndo zvandoziva, ndo kutemba kwandokuitai nemi, ndo matembero andokuitai iwayo kuti mungashungurudzike kuti vakuru vamwe vari kufa kana kuti chii. But pamunosumudza musoro tinoziva kuti munhu akutobatwa, munhu atove ngaende. Right, tinokutendai nekutsigira kwamunoita pano pachivhitivhiti chenyu ZimHD. Asi ndisati ndaenda ndoda kuti ndikuzivisei kuti tine liberation struggle igrupu rema-ambassadors vana venyika yeZimbabwe vari kunyika dzekunze, diaspora nenyika dzese dzekunze, avo vari kuda kurwirawo rusununguko rwavo kubva kuZANU-PF. Havasi against mapurisa, havasi against masoja, havasi against ani, asi vari against hurumende yeZimbabwe iri kutonga Zimbabwe. Vari kutaura kuti aiwa hurumende yakundikana, chitipai isusu varidzi venyika titonge, nekuti vane kumwe kupomera kwakuita hurumende kuti ine maforeigners. That's why muri kuona kuti mapurisa nematicha nevana veZimbabwe vari kupiwa mari shoma, vari kubatwa unhapwa, nekuti katarisa masoja izvozvi mari yavari kuura inosiririsa. Ndo mutauro wavari kuitawo vanhu ivavavo ve-liberation struggle. So inini ndine ndichikunzwisai zvavanenge vachitaura, nyaya dzavo dzanenge vachitaura, ma-updates avo ndo zvandokunzwisai semhuri yeZimbabwe kuti mugare muchiziva kuti aiwa kune rimwe group organization iri kunzoko, haisi against masoja, haisi against ani, iri against ZANU-PF chete. Thank you nekuteerera kwenyu. Zvino kana dziri nhau dzezvematongerwe enyika, zvakanzi nyika dzose dzichazoropafadzwa muna Abrahamu ndo makarovererwa hoko yezvematongerwe enyika. Hongu vanhu vose vanowana kuenzaniswa muna Kristu Jesu. Ndo munhau dzekutenda dzinoburitsa shoko rekuti kunongova naIshe mumwe chete, nekutenda kumwe chete, nekubhabhatidzwa kumwe chete. Vanhu vose vakanwa mumukombe mumwe chete werubhabhatidzo rumwe chete, hakusisina vaJudha, hakusisina vahedheni. Izvo ndozvekutenda. Asi kana dziri hoko dzezvematongerwe enyika, dzakarovererwa foundation yacho muna Abrahama kuti marudzi ose enyika dzose dzichakomborerwa muna Abrahamu. Saka hatigoni isusu senyika yeZimbabwe kutanga tanotsvaga kuita sungano neUnited States of America neUnited Kingdom, kana neimwe nyika yekuEurope ingave Germany, kana neimwe nyika yekumabvazuva ingave Japan kana China, kana Bangladesh, kana maIndia, kana Saudi Arabia. Nyika yatinotanga kuita sungano nayo, yatinotanga kuchengetedza, yatinenge tichiti itsvene, inyika inonzi Israel. Iko kaye kanyika kaye, ndosaka muchinzwa zvichinzi kari kutarisirwa kuti mugore ra2050 ndo kanenge kachinzi the richest nation in the world. It is no mistake why the British they support Israel. It is not a miscalculated way whereby the United Kingdom nedzimwe nyika dzineta stand up with Israel. Inauye kuti vanozviziva kuti muna Abraham ndo makanzi mucharopafadzwa nyika dzose. Zvino iyesu venyika yeZimbabwe, we are great because takadanirwa izvozvo, tino ukama hwakanaka. Izvi zvinoratidzwa nechipimo chemweya mutsvene kuti munyika dzese dzinonamata from Cape to Cairo,
Kunyangwe makaenda kuna Nigeria nekuna Ghana kunonzi kuna vaprofita. Asizve hakuna vanhu vari muAfrica vakanyanya kugamuchira chidururwa chipo chekudzika kwemweya mutsvene wekudenga kupfuura vanhu vemuZimbabwe. Ndosaka muchiona mune vanhu vakawanda vanotaura nendimi, nevanhu vakawanda vanorota hope, nevanhu vakawandisa vanoprofita. Handisi kutaura icho zvemashiripiti, handisi kutaura zvimwe zvinoitwa nevamwe vanongoda kungozvitova vaprofita. Tiri kutaura chiprofita chezvokwadi. Varipo vazhinji vasingatozombofi vakabuda mumapepa, vamwe vacho vakafa vasina kutombobvira vakatombofamba kubuda kunze kwenyika kana kuzikanwa kana kutaurwa paredhiyo. Variko vazhinji vane zvinhu zvizhinji zvakavanzika zvavakaudzwa, vamwe vakatodzimbara vakafa vasina vazhinji vavakaudza. Asi kufa kwavakaita zvireve kuti shoko raMwari rakafa nezvokwadi yaMwari inoparara. Kwete, ndiMwari weshoko. Varipo vazhinji vari munzvimbo dzakasiyana dzakashoreka kana kuti nzvimbo dziri kure vanotoziva kuti nyika inei, nyika yeZimbabwe ichabva apa igosvika apa igosvika apa panguva yakati, inenge ichiita chinhu chakati nenzira yakati. Hongu ndo zvakatarisana neZimbabwe. Ndosaka muchiona nyika yedu ine chipo chakanaka. Saka senyika yedu zvinhu zvinoitika zvemudenga ndo zvinhu zvinoitika panyika, uye zvinoitika panyika zvinotangira kuitika mudenga. Saka zvinokodzera kuti tizive kuti on the spiritual level tiri kusaidhi kwani kwaMwari here kana kuti kwaSatani, nekuti hakuna chinhu chinonzi tiri pakati nepakati. You can neither be hot or cold. Kwete, hazviko zvinhu izvozvo. Kana usiri kumabvazuva unofanira kunge uri kumavirira, kana usiri kudenga uri pasi, kana usiri kugena unofanirwa kunge uri mudenga raMwari. So kana maiswa padecision making, you should be able to decide whom you stand with. Momira here nenyika dzakazvipa kuna Satani kana kuti momira kune nyika dzakazvipa kuna Mwari, pakurarama napamaitiro, pamatauriro napamaonero, pamanzwiro napamafungiro. That is why you find out kuti the best scientists in the world, they are neither the Chinese or the Japanese or whosoever. They are all of the Jewish people. Nekuda kwe blessing iri muna Abraham. Those are the great inventors of whatever thing. Now tine nauye mchinda wekumusha weZimbabwe aka-inventa chimwe chinhu chisinganzwisike chatadza kuzikanwa nevaruko kuti zvakafamba sei, cheradio frequency. Muchinda iye aka-inventa nauye radio frequency wekuZimbabwe. Zvinhu izvozvo anoti akazvipuhwa naIshe Mwari kuburikidza nekunyengetera namweya mutsvene, achitaura zvaKristu Jesu, kuti Kristu Jesu ndiye akamuzarurira zvinhu izvi zvinoshandisa inonzi radio wave frequency, simba riri mukati memhepo, mekuti TV haikonekitwe kumagetsi, kwekuti generator rinoprodusa magetsi risingashandise diesel, asi richitora simba rakavanzika riri muchadenga. Zvinhu izvozvo bedzi zvinowanikwa kubva marevelation ezvekudenga. Saka tinofanira kuti tirumbidze Mwari chakutumire proof yevidhiyo irororo. Zvino rudzi rwevanhu vekumusha kwedu vane zvipo zvinoshamisa zvinotochiviwa nevamwe vanhu. Ndosaka muchiona kuti pamarudzi evanhu vatema makada kutarisa mbeu yerudzi rwevanhu chaivo chaivo muZimbabwe, maoriginal Zimbabwe, kwete mabumbwa, kwete mabwedi, you'll find them there everywhere in the world, in charge of the biggest companies. Inauye blessing iri muna Abraham inova the same blessing iri materi. Saka tinofanirwa kuti tichengetedze, tisarasiswe nezvigure kana nemaMuslim kana nevaHindu kana nedzimwe tsika mazvita. Muve nezuva rakanaka.